ketina ndishamisirwe newewe joki utoriwo hure zvaro iwe uriwo zana rakaura mwana mutema pamukula wanzwa iwe ndiwe wakaunza proof yechihure wanzwa so and utori doro remasaskam wanzwa uri doro remasaskam kana uri sewe maina naimbomira ikani andishamisirwe nemunhu wekuti anoenda kunotora mota ne zero deposit enchandoda ngokudza ndansihure nguva yese yauri kuswera uchiwesta yauri kutambisa inonogadzisa mwana maziso akareya unotora ichocho chimwana chako chinenge duri icho wechikanganisa wechigadzirisa wanzwa kupedzwa bvudzi nenyaya dzevanhu wanzwa ende iwewe ndiwe munhu asiri kutombotya wanzwa ungandishamisirire nebacon ungati ainzi vanhu vangu vanodya bacon also mine I eat bacon sweetheart na uri sewe ngangofa amba anda unokita kwauri koko sewe zvako ndatokupindura todarika nothing more. I'm not going to respond you ndenda tozvirerutsa maita sei apa maitamba here kana kuti maita sei so justice for Wayne Gambo court date 24 Monday 24 tomira na mai va Wayne because vari kuda answer mwana wavanga apedza form 4 apedza form 6 apasa he had a bright future vaitofungidzirawo kuti mwana wavo kutaura kuna angadei akuenda kubasa kawo kuti kuuniversity akuvachengeta haisi nyore kuchengeta mwana Brandon uyu ndaindisa grade 1 kusvika form 4 ndoti form 6 ndakumirira kuti ndichidya mari vanozviti vakangwara obva vamuti bhogo vapedza obva vanotanga kubhadhara kwete taramba justice for Wayne Gambo manheru live nhasi manheru tichingokondinya zvedu justice for Wayne Gambo koti iri komusi wa 25 musi weMonday musatyishidzirwe muchivhundutsirwa kana paine anoziva zvakaitika budikirai muende kunotsvaga mai vaWayne nababa vaWayne muvaudze zvamunofunga zvakaitika right Mary Dongo Zimino Mary Dongo Zimino rinenge musi wobhinya zimbuya repakona zimuroi Zimino raMary Dongo rinenge musi wobhinya Mary Zimino kushata waenda kubasa here Mary Mary haiti imagine kuti woti zvanzanzi una baba wako vakachembera kana kuti ndina mai vangu vakachembera gugu ndonzi ndakutsvagira mai vangu kera konzi kuna Mary rauya kuinterview nezimhino rakadai rinenge dzetse riri kuda kumama matuzvi Mary Zimino rakafototeka rinenge gwinya rezviyo jepa live vana vachiona then you call that one your mentor. You call that person your mentor. Are you okay? Munano tuka mai vake kudza mai huroi kudza mai uhure tuka mai pakabuda napo pana po iye guys ndiye munhu wamuri kuda kuzama kuti munde mutudze twanzi muri kutukwa nake chii chinonzikecho Muze kuti kwanzi nendati 4 undituke 3 uri daka boy wangu work for me I want followers ngandi tuke every day 365 daily gaba alive akasaba alive nduka nchumbaira live lini let's go kungoti unopenga ndi maizani nebenzi ndotokusiya so nasi ndandinewe ketina time yako iri kufamba wako you are moving towards your grave wanyanya chingoma chakupaduka tsvaka Jesu tsvaka Mwari because uri demoni ndiwo wakatuma agent of darkness yakatuma pano pasi kuuya pano kuzoparadza vanhu izvo zvoda kuparadza chipo manje wamama wanyara ndinada ndazvivharisa hakuuyi chipo koko wamama hakuuyi chipo ndazvivharisa da kudestroya vana every time no destroya vanhu iwewe kuparadza vanhu every time daily unoparadza vanhu zuva roga roga kaswana Mwari unotsvaga vanhu kurekodha uchida kuparadza hauna paunomboitawo peace kupi unotiza kuti peace iwe kumba kwako hauna peace iwe wacho hauna peace waunogona kuitisa peace ndiani iwe skebere sokubhocha unoitsani peace iwe wanitsa peace tinokunyararira because techo lot unopenga kuti achipita mbasa guys asindinayi ngatigare pana pamusa usatoni tipa napi
tapinda mubasa atifambei nenyaya. Tiri tose mirai. Brand ambassador wa Meli na Maititi na Brand ambassador wangu wemahara. She works for me for free. Lose man. Lose rasketine. Ma blog wa ya mruku feel say. How are you feeling? Ma blog ewa. Pay 5 minutes. Hey, blog. Hey, ma blog ewa mruku feel say. She's a rejected explain. Mira, ukasaranda kushanda ndituke for your own risk. She's a rejected sacrifice. Akari rejectwa kana kukana tuke zvokunzwa ndikatsoko na Ketina nezvinaka. Munamwe Ketina akarambwa even ne bleach yekwamaijuju. Akarambwa kumenyeka makwati ndianga ndudze katsoko inini. Munhu anonotsvaga chipo wandaiwirana nayo for my years. Koti kafumata kutaura tese tichida kuenda kufunction tese achaita sei. Magara ari kumusana setoki zihure hozana akuna shau. Magara ari kumusana setoki. Wanga anobleacha zvitsoka zvake zvinenge tsangamidzi zvakasimbira musoro ngekerodzi kumata. Chupeti. Akuonerewa chimachi. Not stupid. No, para mono venga. Ninde gamu vai para. I'm the only no more person in that massive one. Bana. Muri poira. ambassador. Valendi zvise pamusoro apa pakona Vaus zvise pamusoro pa big screen apa zvise pa big screen apa Vaus ndaumboita commercial break muchana zvise pamusoro pa big screen apa sisi plus makavhura account yenyu yakavhurika iri account yaisi iri pa private account yaisi sisi plus makavhura account yenyu yakavhurika iri account yaisi iri pa private account yaisi sisi plus makavhura Hey guys, rekaenda manya pa ma shops kunta ndo muvero. Why is papa it? All right, ndaona. Mekunda wo matishi soko mere. Guys, nokupira mundi teverere vanhu. Munakanzi Vaus we. Munakanzi Vaus kana zvichita unogona undibvise apa. Mundisi ndakusatutu. Ini network yangu iri a bit slow, saka ndogona kutobaiza. Ndikada kuchinja maboxes. Apa ndoda kubisa ini. Yeah, bamba passpita Jesus. Ora ende pana Vaus na Floss ndoda tutu. Ana Floss na Vaus guys nditeverere ipapo commercial break. Yeah man, you know, tatu utaraneza mama rasta pano zotanga utara mkoma wangu kandibva ndakaita deflated man. Nai. Ira zvaweni. Izvi zvatawira zvamama rasta yakuenda kwasisumene. Reka ndinotenga wine. Zvacho zvinostressa. Wati mama rasta? It's best ndiroya because it's too much. Pane zvimwe zvatinomufarira, pane zvimwe zvatisingamufariri. Chimuroyi chimfana cheche. Unoziva chimfana cheche chimugona manje kuacta saSatan. I've never seen munhu anoacta saSatan like that. Handi maiseka muchiona firimu iye yaRucifer. Ndakakuudzai kuti uyo anonzi Lucy. Mukati chii? Mukati Sabina uchiri kutamba. Kune firimu iye yemurungu uyo anonzi Lucifer wepa Netflix. Uyu kauyu Zimbabwe makapenga. Munogona Fambai guys ipapo pakanzi Vaus. Fambai pakanzi Vaus. Ndifolowere account yakanzi Vaus. avo vari kuti svipa murume, you need to learn. Ati ipapo batai pakanzi Vaus. Pana patirongani stobolosh 2000 exactly. Saka muri kuona kutuka kuri kuita musikana anonzi Keta achituka mukoma wangu anogona kubata munyama nezvinhu zvakadaro. Yes, kunetsana kuripo. Asi munhu akakurova mbama udzokere uchinobaya munhu iye nebanga ndizvozvo. Thank you.
uyu akatuka ka1 ka2 ka3 ka4 rikaindiroya sumbi makalala dhafo seka keti masomera musanganiswa lada halakashalabalagia keti masomera ulaja balaja bali kudika. Guys, pula bagazi votes. According to votes here, Elena. Vala. Please. Yeah, Shatoita so guys. Isusu Elena, Tirima. according to votes. Isusu Tirima Okay, guys. Tirima ex-prophetess Zedu. Atipunto kuna mata too long. Shatoitwa so. Is nisho mkanona life yake panisha mchaona nas. Unosho. Inini ndinonzi 777 kutaura kuti 7 21 days. That's it. Kutuka munhu asina kukutadzira kunopisa munyama. Simple. Zvekuti kuroya zvika kwatove kudhara. Tese takagadzirwa naMwari pano. Hapana munhu ari bigger than God pano. Kana watadzirwa naSabina usabva waya mutuko uchimuti svipa bishop svipa murume and all that zvinonzi ndokwanisa kuuraya munhu ini. Mwari anenge achitokutarisa iwe unenge uchingoti wakawanda nezvigunwe zvako zvinenge zvimavhiena sausage uchitaipa kudaro zvinenge zvimabruvos, asi the spirit inokuloketa. Tinobata munyama ngaregedza kutuka mukoma wangu zvakadaro, but mukoma wangu uyu akanasopindwa nemukoma wangu, but uyu mukoma muBritish uyu. This is a lawyer ende zveshuwaka even kutonzi hauna mapepa zvako munyika ka ini ndaikashandisa kampani ndaitotanga kuenda kwadhokta ndoti dhokta ndakutopenga ona indogara chikotukirwa mhino yangu ngeve vasingafeme. Imi maZimbabweans, why are you so shallow like that? Kutukira munhu bhodhi yake. KumaJamaicans hakuitwe izvozvo mani. KumaJamaicans shamwari zvimwe zvakadzi zvinotoita kunge zvichakuruma so utozoti Jesus zvinenge zvitonzi zvimasista ndosaka ndisingazviburitse fesi yangu mutange kundiwanzira amai madzove vada kuuya nai kumaJamaicans shamwari ka unenge uchitorespectwa. Vana sisimeli they are pretty girls kumaJamaicans, munozviziva kumaJamaicans zvakadzi zvemagaro maJamaicans magara vanenge akati pako kunge akarohwa nemugwaanenge kakatoni kebhodhoro. Sisi vangu vanenge ndadzoka sisimeli ndataura nachipangasi kudaira foni saka ndazotopa Africom kuti ndifone direct call adaira zvikanzi ndiani ndikati ndiisisimai mazuva ndikati chipondoda kuti unditeerere ndauri mwana wamaengu iwoka utori munin'ina wangu anditi ndaenda kuplatform kwaMainin Lloyds ndaona kune nyaya dzenji kutaura kuti nyaya iyi iteere mugadziswe nasisimeli naMainin Lloyds naSobo vamunowira nawo kana vachindidowo ini ndowe zvikanzi mukoma I respect you so much. As for today andikwanisa kutaura ndakurara nezvonga dai makatonzwa kuti ndakafa ndakabayiwa pamwoyo zvekuti andikwanisa kana kutaura saka zvinoita here kuti tozotaura for now regai ndimborara ndizorore mafoni handisi kuda kudayira ndozvaandiri mamazoe ini ndani mafoni aiwa ndikutaura zvaamai mazoe vari kutaura kuti chipataro takarara haana kurara ari kwakete lavhu ndikudzoka ini ndadzosa mhinduro yandatataurira naMainin Lloyds saka ndozvaandipindura angonditi handisi kukwanisa kuti nditaure because handina kurara mungadai matonzwa kunzi nezuva pamwe ndatoenda ndabayiwa nemubayo pamwoyo ndikati no I understand zvinoitika but taita kuti tigadzirisane. Sisimeli is willing to help you and so is Mainin Lloyds Sobo Tete Masvanda. If you want me to join also ndinojoina tataura nemwana wangu marumu. I think she's willing kuti titese titaure. Skanzi for now mkoma I'm not in a good state.
and handirambe kutaura naSisimela, handirambe kutaura namukoma wangu Louise, but ingondipaiwo nguva ndingoti hu bloka kuti I'm not in a good state yekuti titaure nyaya iyi. Nezuva ndakarwara ndikatobayiwa pamwoyo, saka can we talk later? Ndikati aiwa it's okay, nokuti pandadonha paindadonha foni yapinda ndichienda ndichipedza foni iyo zvibva ndazoti ndanchidei kuzvibva ndati ndomufonere chipo anga asikadairi pandakredita £5 paadaira, saka ndiwo reply yandadzoka nayo zvaataura zvako. Thank you so much. Thank you. Alright, inini gaindidonesa Manditi hii maita basi. Tona mangwana, tona ukiafa mangwana. okay. Kwedu tulinge chingona, petimba ngavula hivi. Vauzi chindisira ziplozi pa big screen pa uri babu. Swapa usi ziplozi. Ninge kaunde kanzi ziplozi. Pa screen ya uri. Papano ya uri so. Nanza aramba kukwira. Zawe yakangipesa yakumapurisa good night. Vauzi swapa na flosi. Waende pakuri oende pazasi. Mama ndenda ndichinjire box mise ziplosi pa big screen. Pana Vauzi. Yeah, good. Guys, plus sign. But woman, I want to battle plus sign for hands close. Yeah. Give me your account. Yes, me. The battle plus sign, guys. They got some numbers. 1 follower, 2 coins. 1 follower, 2 coins. Yeah. This is the battle plus sign. Plus sign. The follower your account, you can see. Hanzi shida sina na mamarasa. Watichi kwanza uya kubi. Haya mazimba. Plus sign guys. Hanzi chifua ramba live. Angota hapa china. Jikuta urakozi ya kumapuriza. Okay. Plus sign guys. Plus sign. Mnowese plus sign. Battery plus sign. The battery plus sign. But papa no utaura yenyu ndikudzire one, kudzai one. The battery plus sign. The follower account iyo iri padhuze neni iri pahombe. Okay. Angafunga nabata juice, angati abata bread. Agonekwa. Panapa. Pana mapenzi pana. Sino protein yaramba kuibva. Agonekwa. Yeah, plus sign guys. Munowese battery plus sign. Please, battery plus sign. Otorota sisi vaiswa munonzi mugate chemo kunyadziswa kutonodzwa pashauruko. Ichaiti. Hanzi angokwira chipo anokwira isachi palife ndiye atomufonera. I think iwo chipa atongotaurirawo kuti zvonzvo asaita unga anyadzisa keti. Saka angoti inini hanchisina chekutaura chakawanda, toda kungodzura midzi. Ndo asara plus nyaya yamaoko emapurisa kosiketi amubvunza kuti nyaya ndanzwa kuti nyaya iri kumapurisa ichokwadi here, zvikanzi nyaya iri mumaoko emapurisa. Saka abva angoti good night. Saka sisi vatononzwa zvavo zvanga vachiexpect hazvizirizvo. Saka amagona zveshua anonzani mama Rasta nachipo nga vachingonogadzirisa kuseri kuitira vavengi zvisaenderere mberi, nga vachingonogadzirisana kuseri. Chipo handitombofunga kuti achiri kuda zvenoise, kutotaurwa kwaitwa naSisimeli kakuseri kwatomutonhodza, saka ngava vachingoenda vanogadzirisa. Aiwa, ichocho ichokwadi. Chipa actor semunhu mukuru. I think nyaya iyoyo kubva yapedzisira nhasi achada kuinzwa, ngavanogadzisana kuseri nyaya dzavo dziperi.
Zia kanzi azvikwe nazvini kwidzeo. I think she was watching the live and Keta akati saka iwewe uri kutosungisa here munhu. Chipabva ngoti good night. Keta asara akashava kunge roko bhanzi rekwa Proton mai. vanhu vari panapa. Good night mataurira muri kuita ka. Mataurira muri kuita good night ka. Vatongokata foni yake ipapo pasvara vanhu vakasvava kusvava chaiko. Ngai auya neviewers. Auya neviewers here chipo. Aiwa hana chamboya nacho chipo. Itori foni yako. Ndo viewers yandotaura kuti ataura zvinhu zvisina kureba, ataura zvinhu shoma just one way dead. Aiwa aita murise chaiye. Aiwa sisi Louisa makachibate ndima katochigwina aketa asvava vasikana we. Twagadzira gosi rakanzi good night. Aiwa sisi Meli makapfenga pamberi nemi sisi Meli tinokudai. Sisi Meli tongo. Vana vaite mari ketinari kudanzira ti Meli dongo wemhino kataiwa mhino iyoyo ndo yatiri kutotera bhabhai sarai nechiraifi chenyiji anonochiburatisa chaibva muofini pam obva agadzika pasi chopanyikira pasi chingu plus sign guys na flows yapo Pabroma beach airways yapo plus sign guys before we were hauna kuona saluni payanga yakuvharwa. Munhu anga ane stress amana. Munhu anga ane stress kuti munhu asikuya palife apa paatoita zvekutokurenga munhu kuti auye pakoko. Aiwa amukurenga shemu kana ipapapa aiwa asvava shemu. Ini nangu maonera ndazviita ndeyekuti pasenge pakutaurwa naye echipanga kutaurwa naye namai Mazowena nasisi Meli aya ndo papa pauya kamusikana chikulaive. Saka I think uyu paataurirwa vanga vatonzwana nato tese atokula down. Saka panga pasisina need yekuti achienda anodurura uku. Even yeketwa chatozotisona alright. Saka kana wafunga kuti ndo zvauri kuda zvepeace it's okay. Saka mimi manje zvamakuita parapa mune makubvarurisa chipo manje futi mukutonge mwakuta kakukuchidzira kusaida mana. Chinzwa unzwe yaye. Andifunga kuti even chipanga chimboenda ini. Life jacket. Mangwana zaitombackfire munhu adurura chichianza anga achitoda but I think nekuzonotaurwa naye ndokukula kwavaita down. Saka kundiro kangoitawo mama Rasta panapa. Aiwa chipo ataura kuti zvoni ndanga ndichifunga kuti pamwe mama Rasta kutuka kwavakaita nezuro imistake nhasi vacharamba vakanyarara asi abva angoona futi nyaya mama Rasta iwaya mama Rasta uri ngopopota chete. Saka chipo abva ngoti inini ndabva ndangomhan'ara kesi yangu. Saka handisisina nyaya namama Rasta, nyaya ndaisira mumaoko memapurisa. Keta abva angoti sharp abva ndangomhan'ara kesi yangu. Hanzi ndairipota makuseni saka nanchitarisira kuti vambomira toona kuti acharamba achienderera mberi here. Kama mama Rasta kakapenga kaita kuita kunge kari kuita manyoka yaye. Mama Rasta uripiko. Vanhu ngavangowirana kuseri guys. Ngavangowitirana kuseri. Saka uri kufarira zvaitwa namama Rasta. Mama Rasta wakapenga. Pamberi nemi mama. Hatizozvifarira. Iwe uri kuzvifarira. Asi iwewe. Sati kuzvifarira ese. Ya ukazonatsodocherechedza unotoona kuti chipo anga asingadai zvinoizvo saka anga akamboita kubva nezuro
kusvika this time akanyara zvanyanya kutaura stage. Iwe Marasta havana kuonera ipapo chete. amasofa asamuzizi Asiri kuda zvenoizvi. madheni hazvadzimo ndirisiswa amasofa asikana musandidaro handipenge. Ini ndononge ushamwari wamama Rasta naChipo ndewekuti wekuudzana feya guys. Makambezvei pakafona mama Rasta first time vari palive. Pakanzi iwe kunongondibvunza zvamakuhwe. Vanenge vanonatoudzana chokwadi zvekudaro vanhu vaive. Kuti ndakakuudza kuti kanibvunze makuhwe. Muka. Aiwa inofanira kutongosiya matambo. Toda kuzovaona vakutotanga kutomhoresana mumastriti umu. Plazi chipaita Madhoketi zvinofarwa izvo. Vanototaurirana zvotongopera zviriko. Plazi aziya ake kuti vanhu ava vanga vari mashamwari, aziya pekusiyira pamangwana. Chero munhu akadaisa kuti zvonzoramba wakabaya life uya because nanchiti ndakauya kunoko ndoenda kulife kwake ndouya kunoko ndoenda kulife kwake Kete anga achimusendera maaudio hanzi ane maaudio here akataurwa namama Rasta nemapictures achimurekodha. Hanzi mama Rasta vachirekodha Chipo paaita sei paairwara. Saka hanzi vane maaudio nemavhidhiyo kudidi. Saka vanga vachiti hanzi ndiri kusendera Chipo mavhidhiyo iyayo so that abaye life auye ajoine life. But atipaona kamavhidhiyo Tina information dayanga nayo ka. Aiwa chipanogona kuzvikontrola wewe. Dai anga ari mumatobaya akabaya life kudhara. Ina handina mwana ana baba zvekuti vana ana baba hobho ndotozvinzwa newe itongoziva kuti vana vangu vese vana baba vavo nditata including inini wacho baba vangu nditata. Saka iwe kana uchiti vana vako vana ana baba hobho hamene kuti ana baba hobho vari kutaura ndevapi. Inini ndoziva kuti vana vangu baba vavo vainavo nditata chete. Saka hamene kuti uri kutaura vana baba hobho vari kutaura ina handivazini. Indongoziva kuti vana vangu vari kumba kwababa vavo izvezvi Friday Saturday Sunday vana baba vavo. Zvekuti baba vana ana baba hobho izvi zvakutoda tinashe mukapa. Iwe unoziva vana baba hobho wakambotesta ukaona kuti vana baba hobho wacho ndiwo baba wacho chaiwo. Inini chaiye baba wangu chaiwo nditatawo futi nini. Saka kana uchiti baba wako vana vako vana ana baba hobho waida kuti inini nditunde mwana ndine mbure. Hanti kuti munhu aite mwana anenge atundirwa nembure. Saka inini alright waida kuti ndizvitundire ndiite mwana. Waida kuti ndiite sei kuti ndiite vana alright sezvo ndiri munhu anofarira kuzvara. Vana ana baba hobho but izvezvi vari kuna baba vavo kuna tata alright. Tichienda kumba kwatata wononoka padhoo wonoudza tata kuti vana venyu vana ana baba hobho. Inini ndopinda papo. Ndopinda papi nai. Pandinopinda apa pakuti vana ana baba hobho ndokwana papi nai kana newo pandinenge ndichifanirwa kunge ndikwane ndepaka. Wanda eda romu alaula. Fambai. Shongarisvike. Pano nanarwa munhu pano. Nezuro pakasofurwa dhanzi nezuro. Pano Ini ndiri kuti nyangwe zvikanzi upenyu hwangu hwaipa sei. Mama Rasta dustbin rubbish yemunhu. Mama Rasta mafia unoziva kuti chii. Ndichitaura ndisati ndatanga kupeta zvinhu zvangu zvinokupeta pfungwa. Tichiudzana chokwadi. Mama Rasta anoenderera too much. Kwandiri ini ndiri musocialite saiye it's okay, it's alright.
It's all right. Pandiri naye tiri masocialite plus tese tiri vana handidza. But Mama Rasta ari kutukana naChipo the Trouble Course. Akadrega mazite vanhu vangani. Kumashure ukangambotanga kutukirira Lorraine kule. Azodai. Akadrega masocialite. Oriano. Mosha. Whether ichokwadi, whether this chokwadi. You cannot just come and drag munhu asina zvaakuitira panyaya yako yauri kutaura just because you think you are Mama Rasta. Kamukadzi akakane drama. Tarisa kuti Taira akada kumusimudza mwana uyu nemwoyo wakanaka una Madam Boss. Vakamudedza vakamuti mwana uyu vaona kuti ari kudyiwa kumheche nemakonzo achivatwa mune makonzo. Mboro inenge yakapinda kumhata kubecha anenge achifunga kuti ari kunyengwa naRasta riri gonzo. Hati uri kutu. Madam Boss vakamudedza kuti vamusapoti vamubooste vamusumudzira nditi. Akaita sei? Akaenda akanokanganika kuevent yaMadam Boss nekuda kwepamuromo pake akanoingwa nemapurisa pakaitika drama. Mana Madam Boss tinovaziya takavafolowa. Kuzvinzvana Madam Boss hakuwaniki drama. Madi ungotaura kuti pazvinhu zvana Madam Boss hakuwanikwa vanhu vanotambura. Akuwaniki vanhu vane nhamu inenge yake plus hatisati tamboona drama pachinhu chinoti Madam Boss kwakaitikwa movie premiere hamuna kumboona drama zvinhu zvese zvine zvingori neumwari mukati. But after vazama kuda kusumudza kanhu kakaenda kakanoita drama ikoko. Handiti every time kanoita drama kanouya kachidedza mazita evanhu kachida kudi. Amenozva imomo mudrama rake ndakadzoudza shingi kachidedza vanhu so. Mumba munonyoka mumba mekuti chasara kunzwa kapindwa neshato neruambira kubecheka mukadzi kaya. Mukadzi uyu anogara mumba munenge mudhiri hora refodya. Mumba makazara mukadzi uyu muudzei kuti challenge yamaidhomuza zvanzi let's do house tower. Inonzi tower here oro so. Tichitendesa makamera tichinyatsoratidza mukoto yedu tichiratidza mwana uya ane bvupfuwe kumhecha uko ane chakuvhuvhu. Rasta vaya vakagarira magifts ndiri kukutaurai. Ndosaka muchiona Rasta vaya vachiti kana achitaura vakudairira kuseri mazano because vari kuziva ndo pari kubva chingu. Rasta vaya hanzi Rasta vaya vakanyenga munhu kuSouth Africa. Ndiri kuuya nenyaya yacho nemavhidhiyo yacho nema11 mondiziya kaini ndonzi chandagwinyira ndava yebeni. Kana watanga kutukana neni ziva kuti wajoina zvigure. You shine here every day. Upenyu hwako hwausingadi kuti vanhu vahuziye hunouya kapanapa. Akaruma munhu nzeve akaimedza akaimama padhodhi nenyaya yaRasta vaya. Can you imagine? Me? Dhongi pasi panyoro. Kuenda kunoruma munhu nzeve, akaruma munhu nzeve akaimedza akaimama mudhodhi kuonekwa nzeve kudai kuzadza ari kurwira Rasta. Ndopepe patinotaura kuti nzara inoitisa hasha. Nzara inoitisha hasha mafi. Funga kuti tata kana vakanonyenga munhu vakati vada munhu wavo wavada inini ndinonomuruma nzeve kusvika pakunoimama. Kana ndarambwa nanhuhwa hauchanaki munhu haasi kunakirwa. Handitika kuruma munhu nzeve akaruma munhu nzeve kumukuku. Mukadzi atambura uyu mafi. Kugara kuomenda we indakatambura muZimbabwe but handambogara mumukuku wekuZimbabwe. Kari kumukuku kudhiri hora kamukadzi aka kari mumukuku kachideuka chita unge munhu ane anorexia. Kamunhu kamutatapuriyana kakaonda kadhumbudya kakekere. Kanhu kasingabatiri mafuta kasingabatiri mvura kasinganzwisa. Kamunhu kakaonda magiftas acho ari kukagifta kari kungoya kakarohwa shaya kunge kamunhu kakarohwa nemheni. Kuoma muiri nyama kuti papata kadudundu kunge hameno guva regonzo. Mumba makaza ndati Mama Rasta musauya nebhitanesi yekushirwa nemakonzo because muri kubatwa nemakonzo paya muchifunga kuti muri kubatwa naRasta nyoka dzichipinda kumhata dzimwe dzichipinda nemunhu. Mumba munenge muAmazon forest. Mumba muya mune nyoka. Vana vaya vanogara sei mumba muya nai. Kamunhu kakaonda unge kakamedza purastic unge kakadya tirinaponi kakaumarira kudai ungati kakatanga
kuchema. Please ndapota zvangu guys svitsai message kuna mama Rasta kuti zvanzi namai Domuza. Nyangwe maomerwa neupenyu musacheme pakamera munotikanganisa. Chingwa chehondo. Mai ava vakachema kudai vakafunyuka kuti uti imheche here? Kuti uti chingwa chagarwa nechembere isina bhurugwa, kuti uti madhodhi aritsikwa nejombo, kuti uti unoziva chisimie gani chepa Lord of the Rings. Wakamboona movie inonzi The Lord of the Ring? Hatsati. But amai kushata shwa amai high grade rekushata rere. Aiwa amai vakashata zvoyo. Karabaiwa Jackson recorona. Rasta akashinga. Rasta akashinga. Tushaya kuti papata hutako, zvitako, hapana chakuti unokwanisa kuti right now izvezvizvi ukanzi tarisawo kuti chaungati mukadzi pana mama Rasta chi. Mama Rasta havana mazamukaya, vanoyamwisa vana here mama Rasta vaya, havana kana zamuka rekuti Rasta vaya vanganzi vabata zamuka. Hakuna romance, vakuya kungori bongo inongonomuponyerwa mumugodi. Akana mazamu, akana magaro, akana zvidya. Fanike kana kakuzoita maskiti kapfeka trouser yari yaungati ndisabu kuvhara slip. Katsokole. Kana iyo bleach yachona inozombobatawo kana pano pamhanza pahuma apapo. Parikumboonekawo kuti pane chivhindikiti chikadzi chimutsitsika panotinhira chivhindikiti chatata chakamira mushe muchachi. Unoziva kuti unotarisa kuti nainyika mukadzi kakamira kudai akagoni kumira zvirisitati kungati kane karwa nenyama kane kachini. Dai sowo kunge vanhu vaive kunafana nedhinda mubata mama Rasta mukosho manje. Rasta vanhu vakutomaita kuti zvinozvanzi kakatopenga sereki zvekuti akazivi kuti vanhu vakanzwa tetsi kuti edzi yakakapinda mumakodo chikafu hachisina pekugara. Vanhu vakatanga kukanzwira tsitsi kakutotanga kuuya kachiti unoziva kuti nhasi ndapuhwa imwe odhiyo neumwe munhu kane imwe mbinga yakainayo kane imwe mbinga miranyasodzokorodzi semunhu adhakwa inga andadhakwa ndotanga kuvhurika manje. Kane imwe mbinga yakainayo yakanogara kachikuza kachideedzera kakaudza umwe munhu zvikanzi kete handina daka naye but mbinga iyi yakati ndimutuki. But manje iwe mbinga iwe kana ungatarisa live inoi ini ndinokubvambura. Ndopandakanakira manje ina handina makuve embwa ende ina handitye because handina basa neZimbabwe. Ndinodashura mukosho kudashura mukongonyini kunyatsobata gidi kudai so. I just hope kainyepa because ndikaita tsvakiridzo ndikaona kuti ichokwadi ina handigari muZimbabwe ende kuZimbabwe handiuyiko. Kana kuine anenge akafunga kuti akazouya kuno tichamupeta. Baba vangu vakafa muna 2006, mai vangu vari kuno ndinavo. Vanasisi vangu ndinogona kuvatengera matiketi tosangana kuZanzibar. Hanzvadzi yangu ndinayo kuno, vana vangu ndinavo kuno. Iwe mbinga iwewe kana uri kutuma musikana wekuti handituke. Inini manje handityi because handigari kuZimbabwe. Ndakatopuhwa mapepe ekunzi handisi safe kuZimbabwe. Ndinouya ndikakudashura zvekuti social media inondengendeka. Iyewe mbinga iwewe ina handisi vanhu vaya vanenge vachikwatiswa vachivhundutsirwa vachinzinzi vachizimbabwe handidi kuya kuZimbabwe ende handiuyiko. Ende kunoku hakuna zvezve zvetumutemo twokunzi hanzi nhai ketina azituka nhinga azovharwa. Kuno kune mutemo chaiwo chaiwo. Make sure waisa kanhu kako aka paposition because ini ndinokubvarura shamwari. Neaudio yendapiwa I am saying this so that you understand iwe mbinga ya mama Rasta iwe mbinga ya mama Rasta. Uri kumuudza kuti tuka ketina because nemareason ako uri kuda kuti nditukwe iwewe. Inini manje ndinokudashura one on one and handibati munhu handinokubvumburudzai makaona ndiri by one.
try me again. Bata kambuka kakwako. Ndinokubvarira handina basa nekudzanzi ndozozviswa kumapurisa ekuzimbabwe handiuiko. Dhamushurai mukongonyini. Moda kunyembera kuya muchiyembera kuzungaira muchisekera vanhu kuseri muchienda muchinotanzi betapeta manje kanhu kenyaka kane mapuwa kanotaurisa. Vana vari kudzokera pachikoro. Ndinokudakurai damburai zvekuti zvimagifts zvamunokanda zvezve ndozvivharisa one day 1 minute. Farisai zvakanaka paindaneti musade kufarisira inini ndokuvhamburai zvamwari. You will be shining here every single fucking day and I don't give a shit. Oyo. Musvitse message kumbinga yamama Rasta yakamutituka keti. Mama Rasta anotaurisa kaanofungidzira kuti vanhu vese havatifariri. Akataura akataiwo mbinga yangu iyi ndo yakanditi sabati. Ndinoita kunonzi kupeta mudhidhi mukongonyini. Mary Dongo zimhino rinenge pembedhaka. Ruiza zivoice. Hamuna zvamunondiita. Inini I have got nothing to lose. I'm not those 1 or 2 socialites that you come and intimidate or scare. I live in a safe country. And I'm protected. That's why I'm Irish. Because kakatopuwa mapepe ekutaura kuti handidi kudzokera kuutsvanyiriri. Kune madetectors. Hanzo wakagarirwa dare rekuti you must fall ndezvanhasi. Fall where should I fall? Where am I going to fall? Fall for where? Kudonedzwa naMary Dongo bhinya rakauraya vanhu kumbenge rakadii kuita foil zibete. Hamudi vanhu vanokutaurirai chokwadi, moda vanhu vanouya vachikubhabhadzira. Manje inini personal handina munhu wandinotya. Handina socialite randinotya, handina munhu wandinotya whether ndiwani kana ndiwani. Kana kuno kwaIreland handina munhu wandinotya chero mupurisa ndozvimirira. Handina munhu wandinotya inini ndozvimirira semboro. Nditori gongo pandiri panapa. Makasenda mamessage, mukasenda maemail kusocial services, mukandita kuti ndive protected. Ndakaitirwa mafavor akawanda nemareports amaiita because varungu havanzwisisi kuti how can people hate someone like that. Pamaisa maemail muchiti vanhu vari kuabhuzwa, zvazodai, torai vana muchiisa kusocial services. Do you know that you made me a big favor by those things that you were trying mukaita chipetition chenyu? Ati ndo zvakaitika pane mazepi. Zvimapetition zvezvekunzi ngaadzosweka ndo zvakamubatsira kuti awane mapepa, ndo zvakaipira varungu manje. Pamunenge muchifunga kuti hatamupeta ngatiitei petition timudzodze, unobva waprotectwa baba. Makamboita chiye chamakaita chiye chamaiti kucollege kwaBrandon kudii tabva taprotectwa wese. Tabva takatambobviswa pambaka tikaiswa kuhotera zvikanzi hamusi safe imi ma-enemies. Maona manje problem yenyu munofungidzira kuti inini ndofanira kuya nchinanzva mukoshe macelebrity masocialite ekumhata aya. Vana kamuchacha ndichimunanzva kumukosho, ndononanzva Mary, ndonanzva mukoshe yevanhu just because imi mofungidzira kuti inini ndofa. Ina handinanzvi mudhidhi wemunhu. Makaita zvimapetition mukati ari kudzoswa ari kudii zvikafamba sei pepe makatondibatsira pepe because ndakabva ndatodedzwa kumaofisi makuru ndikabvunzwa kuti what's going on with your stress, how are you coping with this? Ndikati mamwe mabhiu angu akatokatwa, ndikatokatirwa zvikanzi she is going through stress and bullying of you people. Ndokumbirawo kuti muite muchindigarira mamwe matare muchiisa mamwe manhingiri zvimwe muchizviita online so that
ati ndiwane zvimwe zvekuramba ndichishandisa kuti ndiri kunetswa nemi. Makaita petition mukasaina makawanda chaizvo. Muchiita udofo we. Munoita petition yekuitira social media. KuZimbabwe uko munodzvanyirwa. Hamukwanisi kana kutaura kuti hatidi zanu pachena. Because munotya kuti munotemwa nesando makuitira inini petition. Ndindakakupai bitterness inini. Ndindakakutonga ine demo ndikakunyimai mishonga kuzvipatara wamunouya muchisvika taita petition kuti adzosa. Hamuzivi kuti ndiri refugee remuno here, ndiri refugee status yangu inini ndakapuwa mapepa muno nenyaya yekutiza kuZimbabwe. Udofo? Ngatiitei petition muri kuwedzera kundibatsira kuratidza kuti ndine danger ndikaenda kuAfrica ndiri mudanger nemi. Imi muri kuwedzera. Dai maitoti munhu ari safe kuno ngaadzoke titambe naye zvakanaka tinomuda kuno. Zvino muri kutanzei mudzosei kuno kuti mundikande mukanwa memapere zvandakawanisa mapepa. Mazimheche enyu mani. Agarirwa pasi kuti Kati must for I am not going anywhere. I will be here and I will go expect mafunyo akaekera. Mary Dongongo akajaira kuuya uchisvikoda kutonga vanhu saka muchacha. Munoda kutonga vanhu poshaika na one. If you are a person, somebody must oppose you. Why is it that you hate people that oppose you? Kamuchacha akauya panapa achitukirira vanhu, akatuka vanhu akawanda, akabhula vanhu, achichallenge, achiabhusa vanhu, achiita sei. Zvakanaka zvazoshata nekuti ketinazo mumisi. Ainyaudza zvakaita sei mukadzi uyo. Aituka vanhu zvakaita sei mukadzi uyo. Aitukirira vanhu zvakadii. Inini ndakauya pasocial media ndisina utsinye ndichiita content yangu natata. Takachinjwa neriri rezimhino rekumvenge. Bvunzai vanatani nana nosta nana mani. Achiuya achiti tikaita content yedu yekuita zvinhu zvedu zvakanaka tichifarana. Oshkoma Mary Dongo Satanyoko Zimbuya Mary hauna mainterest yekuda vanhu iwewe Mary Dongo. Waishanda kuzvinhu zvaZANU kuna Patricia Jeku. ZANU inodzvinyirira vanhu muZimbabwe. Waizvishandira ikoko and then you want to come here and tell us kuti une mainterest mumwoyo mako nevanhu. Hauna mainterest nevanhu Mary. Uri chigwasungata, uri bomboclat, uri scavenger, uri idiot car. Chaimu UK kana ZANU ichitonga Zimbabwe zvakanaka, gara kuZimbabwe ugare pachigaro kuState House. Hauzi munhu kwaye uri bomboclat rinoda mari chete, bombastic idiot. Rinoshanda pamari. Hamudi mainterest evanhu, munoda mainterest ekubenefita kuti mubenefite imi. Vana Mary. Unganyatsomire panapa kuti ndaishanda kuna Patricia, ndaishanda kuZANU, muchipraisa, muchidzidzisa chii? Man, tese takatiza kuZimbabwe nekuti hakuraramiki nekuda kweZANU. Kunyepa. Hakuraramiki dai Zimbabwe yairaramika dai vanhu vaipiswa here kuSouth Africa. Vanhu vakapiswa kuSouth Africa uko, vanhu vaine vana panze, vabereki nevana nei vakagara panze. Hamuna kuita meeting yekutaura kuti taneta. Nemi vanhu imi muonei zvatiri kuitwa, maakuita meeting yekuti inini ndidzoswe kwaine pabere rangu. Hausi kundinakidza. Kuno kuti kaenda kuzvipatara tinorapwa. KuZimbabwe hakuna maambulensi, kumahospital hakuna mishonga. Vana muzvikoro vari kurepwa, vanhu vari kudzvanyirirwa, vanhu vari kuuraiwa, mutemo wachona uri kungodzvinyirira vanhu. So I don't want to be part of that rubbish. Simple. Chimbwasungata chinouya chida kuita dzvene kuti Ketina ngadzoswe kwaine ndine. Kune nyika inotamburwa seZimbabwe, but zimunhu rinoda kuya panapa richitudza kuti